pamusoro vakuru vedare ndadzoka zvekare nema-updates nyaya dzese dzinenge dzichiitika munyika yekwedu, munyika yeZimbabwe. Kana uchinge watondoona ndatoya kudai so uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZanupf, tanga nekulika this video right now kuitira kuti Zanupf yacho iboikani. Nhasi ndine ma-updates akati one day ndangoita zvekuita gango zviya zvekumaita bhero, munoziva kuti a lot is happening in Zimbabwe. Saka dzimwe nyaya dzacho ndakada kudziita one munozotadza kudzinzwisisa dzese because munopedzera maneta. So ndichangoita dzekungo browser mbijana muchikwanisa kunzwa zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi tiri kutanga nenyaya yandiri kunzwa panapa. Pari kunzi mapurisa vekunzvimbo yekubudiriro vari kuitira vanhu vanopfeka ma-t-shirt eZanupf utsinye. Vari kunzi vari kuitira vanhu veZanupf utsinye. Ndo nyaya iri panapa. Saka nyaya iri kuzobuda chinzi ZRP cops in trouble for denouncing Zanupf. Ndo nyaya iripo. Saka vanhu veZanupf vari kuchema zvakanyanya vachiti mapurisa aya vari kuti dzvanya kwazvo. Ndo manzwira ndaita nyaya iyi according to this paper. So pari kunzi furthermore, I would like to report that wearing Zanupf regalia has been treated as criminal offense by these officers. This is troubling development as it infringes upon individuals' rights to express their political affiliations freely. The claim they are making that Zanupf has destroyed the nation is not only unfounded but also serves to undermine the authority to the party and its supporters. Such statements are baseless and indicates of a bias that ought to be addressed immediately. Ndo vakuchema manje vanhu kuti susu vari kuzotidai. So nyaya iyi I don't know how many times ndogara ndichitaura kuti kupfeka t-shirt yeZanupf doesn't mean kuti waane passport yekuita zvaunoda kana kuti kurarama uri pamusoro pemutemo. Vanhu vakawanda ndo chidofo chavanoita, especially vanhu vaya vasiri kunyatsonzwisisa mashandiro anoita mutemo kana kuti anongofunga kuti akapfeka t-shirt iya obva ati saka Zanupf zvaiyo ruling anenge auda kufamba achiita chibully kumapurisa. Nyaya iyi ndaitaura kuitira kuti kune ma-lawyers ema-human rights vemachinchi. We all know kuti mapurisa aya they can't afford ma-services ema-lawyers kuti pamwe vanganomiririrwa. Zvinoda kuti ma-lawyers muende muno-investigate nyaya iyi, moinzwisisa, moenda munovamiririra, especially ma-lawyers. Even kana ungari volunteer lawyer, vanhu ivava mapurisa akadai ndo mapurisa anodiwa. They must be protected because vari kuita basa ravo nemazvo. Izvi zvekuzonzi because vari kuzotora mabribe. Saka vari kuzoti kana isusu vakari kutotoona vari kutitira utsinye nekuti vakangona takapfeka hembe yemusangano weZanupf, vanoda kuti vanhu ivavo ndo vanoda kutosilencwa votoinvestigatwa. Hatingarambe tichingopedzwa mapurisa isi tosara tine mapurisa okuti vanenge vato mapuppets kuZanupf, mapurisa kuti vanenge vasara vacaptured. Nyaya iyo ndo zvandatoira nayo pano kuti imimi mukwanise kunge muchinoi investigate kana muchinge muri malawyer. Ndichibva ipapo ndikusangana nenyaya imwe iri kubuda pane bepa rinonzi the legal monitor. Pari kunzi Sikhala 12 million payback for months of detention, malicious prosecution and wrongful conviction. Ndo nyaya iripo kuti kunzi Job Sikhala ari kuda kuti aripwe nemuripo unokwana iwo kuita 12 million. Ndo nyaya ndiri kuona pano iri kubuda iyi. Unoziva kuti pachanakidza this time around hama dzadiwa 12 million unongo wato automatically millionaire kudhara. Amene kuti zvichafamba sei, but ndo dzimwe nyaya dziripo. Ndichibva ipapo ndine imwe zvekare yatinoda kungozivisana kuti musi wechitatu Wednesday kunenge kune double heroes burial. Ndo zvinenge zviripo magamba ari kuningirina. Saka ari kungovigwa vari kungoita zviya zvekubatanidzirwa because pari zvongonzi ngatite zvemubatanidzwa kuti vange vachivigwa. Munongoziva kuti because of time saka zvimwe zvacho zvinozongobatanidzwa. Zviri kungoreva kuti vari kungofa vakawanda, handiti varinga vachinzi magamba acho masoja magenerals iwaya vari kungogohwa vachingoenda. Ndisati ndaenda kure ndisingakanganwe, nhasi ndiri kunzwa nyaya pari kunzi finally controversial CCC Secretary General Tshabangu has accepted defeat. He has withdrawn his Supreme Court appeal where he was contesting against a High Court order that barred him from making changes to the party's parliamentary leadership. Parikunzi Tshabangu akabira defeat inotaura iye haakwanise kunge achiita shandurudzo kana kuti zvakaita because ati pepe akazoenda akabva anza anodyiwa kukoti. Saka vakanomudambura muswe. Saka anodamburwa muswe ndobva aenda kunomhanya kuti aiwa regedza ndidzokere kucourt Supreme Court ndino challenge judgment ye High Court. Saka iye atozongo withdraw ega unoti alright it's fine, it's fine, kungotambira defeat.
unongozati imates dzinenge dzichirongwa vakomana vacho havasi vekuti makanzwa vadaro mukurumidza kufara because this game yavanenge vachiita it's a game, it's a game pachayo. Politics it's a game zvekutodaro zvekurevesa. Ende ndachinzwawo mumwe ndambosanga nomwe achitaura kune vanhu vakawanda ndikuona kuti vari kuita problem yekuti havasi kuunderstanda kuti politics chacho chii, vari kutofunga kuti amen is something else. Ndaona vapachitaura nyaya yepchinzanzi manje muchaona weekne vakanzi akungoda kungosungwa, muchaona ma-MP ve-opposition ma-lawyers ve-opposition vachimhanya kunomumiririra. I was like, kwatiri kuenda senyika kwacho I don't know kuti ndekupi, because tiri kuda kudhila nevanhu vekuti ivo vari kuziva zvese already, tobva tatanga kudisplay that ignorance yekuti saka lawyer wedu wazoenda uchinomirira uyu sei. Lawyer zvakangofanana newe ukavhura takshop yako auchuze kuti munhu kana muchida pane akamboramba kutengesera kune vane matakshop kuti wakapfeka t-shirt yeZanupf saka handisi kukutengesera zvinhu patakshop pangu. Why muchitambira mari dzacho? Vese vanoita mabusiness dzakasiyana siyana, why muchitambira mari dzevanhu ivavo uchichengeta, for example kuti mwana achichengeta kana kuti huku chaidzo wobva wasvika munhu akapfeka regale yeZanupf kuti ndikuda 4 unoiramba here? Unoiramba here mari iyo? Why muchiitambira? Because you know kuti it's business. Saka zvinhu zvakadaro zvinofanira kuti maZimbabweans tisvike pakuonesana kuti aiwa business nechinji tikagona kuzviseparate tinoona kuti zvinhu zvedu zvine order, but because of this ignorance yekuti vanhu tiri kungoti ngodeso tongoita zvinhu zvese nema emotions takuti saka ndatozongomaka ndazongoda so imi vanhu kai. Anyway, it's a topic for another day. Andangoti ndingotaurawo nezvayo. I think we have a lot to talk about. Zvamanje ndoda kuti mumbosara ndine audio yandoda kuti muteerere. This one audio of the day, trust me. Kana muchinge mune something to say munokwanisa kusenda yenyu pane number dzinenge dzakashowa pa screen idzodzo muchitaurawo zvamuri kufila kwamuri kwese ikoko. Nyaya 2030 yatonetsa. Ndinombofungawo zvaundombofunga kuti but manje kunyangodai tikataura nezvazvo, kunyangodai tikaita hasha nazvo, kunyangodai tikaita shungu nazvo, tine here chatinogonawo kuita. Kana chachiripo chatinogona kuita hatisi tingadai takaita kare here. Kokumboti vasvike pavari apa vari kumbosvikapo sei, nekuti chavari kuita chaicho chinobatika hapana, except kungoomesera vana vevu. Vanhu vaomerwa zvekutadza kutaura, zvekugomera uripo but usina kana chekutombokwanisa kuita. Zimbabwe yava Ijipita chaiyo, ende vana varimo vese vana varimo vari innocent, vasiri vezanu. Vana veIsraeri chaivo vari kukanya zvitinha neuswa vachiomeswerwa on a daily basis, but chekuita chaicho hapana. Otherwise nyaya yanga yatova papa, yanga yatova yebato rinotomutsa genocide chaiyo. Kufamba muchaidentifya vanhu vezano muchirakasha kusvikira zanu yacho yatozoti ngatichiita free and fair elections, and the monitoring squad yobva yave independent. Zvobva zvachibatsira manje kuti varwadziweyo, because unoona dambudziko riri kuita izvinezvi vanhu vari kufa they are completely innocent. Ngakurakashwe vana vavo ivavo one by one, vana vemapresident vacho ivavo, vana vemaminista, vana vacho varimo vari kuti 2030 fair ED ivavo ngavarakashwe. Kana varakashwa manje vakanzwa kurwadza kwazvo vozoona kuti aiwa vanhu vari kurwadziwa zveshuwa. Hakuzi kuti kuzosvika mufose vanhu kusvika palevhuru rakadai mavafosa kuti vaite zvavanga vasingadi kuita. Kuedza kuti ngatitauriranei hakuzi kupusa kutsvaga zvakanaka, but kana taakusvika apa tarwadziwa, taakutongoona kuti hapana.
because kutaura nezvazvo, kurizina nezvazvo hakuna chakuri kubatsira, because you're talking to a wall. Iwall yakatovakwa zvayo, yakatongovakwa, and basa rakavakirwa kudzivirira, saka hapana. You cannot talk to it except kutobhaza kana musensa madheremeta, kutodheremeta chaiko, and destroy the wall so that you can access the road to a better world. Ndo zviripo right now. Hapana. Vanhu vatiri kudhila navo ava havana tsitsi zvachose. Ende chokwadi chaicho ndechekuti vanogarira pasi kudya mukonde wesadza nenyama yevanhu. Saka kwavari ipati. Saka kuchema kwemunhu achiridza mhere kwavari ihuku iri kuchekwa mutsipa. Saka they enjoy the most. Havana kana problem. Zvichitongotsvaga kuti pachitorwawo muvhu rinotaiwa kana madaika. Zviri nani tichingoshandana. Kwakungoshandana. Inga kare paya paimbova nevataiti vana dzura moyo vaingo vana matsangaise. Vakaenda nepi vanhu vaya kuti maisara mosvika padedwa vanhu. Identify ikuru racho iroro riri kuinjoya iroro. Riri kuinjoya iroro. Mune muchirakasha vana vacho chete. Vanosara vosvika vana vadedwa varwa pasi. Mazuva ano kwava nemadrona. Toona kuti vanofara nazvo here, nekuti zvino vari kuuraya. Angoda kusumudza musoro against them anodisappear. Tiri kuzviona. Asumudza musoro against them anodisappear. Asi ngapachibudawo kuti chiitai zvinoita kuti vana vevhu vavewo nemufaro kuti tine hurumende iri kutonga ichiziya kuti ine hapana. People are suffering on a daily basis. Saka kuinjoya kwavo ndiko here kwekutambura kwevanhu, kana kuti vane pfungwawo nevanhu kuti vanhu varege kutambura. Kana vachizoita pfungwa nevanhu vachadziita nguvai, nekuti makore avatogara varipo pachigaro akawandisa. Asi chabuda chaicho chinonongedzerwa hapana. Kuita here 40 years dzekunongedzera roundabout, 40 years dzekunongedzera development yekaroundabout nekati mugwagwa kari papapo. Vanhu vese, vana vese vari kuzvarwa, vese vari kuenda kuchikoro, vese vonosenza paroundabout ipapo here. Ndo inonzi development here iyo. Saka munhu anenge achishama muromo kushedzera kuti 2030 ngaapinde, ari kurevera kuti kudii? Kana isingori nyaya yekuti mbavha hadzifariri kusheyazve. Mbavha hadzifariri kusheya, dzorova idzo. Kana dzaguta idzo dzoenda dzotsvaga pamwe futi pane kadevelopment dzonoluta ipapo, dzose hadzabhaza dzoparadza. Ndo zvandiri kuona inapa. Hapana chiri kuvakwa bapa Zimbabwe. Hapana. Vari kuparadza. Ende vachaenda mberi nekuparadza, kuita mbiri yekuti hanzi chivhaya apa vanhu mota. Ndo mbiri iyoyo yatingataure nezvayo. Mota dzacho dzinopihwa kune vanhu vasvinu kudhara. Nherera neshirikadzi dzichingowandiswa nekuda kwokuuraya kwavanoita vanhu. Yet at the same time pasina kana development yekuti vanhu vawane pekunoshanda. Saka chavanowedzera inhamo, vachipa rugare kune vane rugare kudhara. Ende chiri kupirwa rugare kune vane rugare kudhara isapoti. Vanoziva kuti uyu ane influence. Kana ari Charamba ane influence. Kana ari Macheso ane influence. Kana saka vese vapiwa ivavo, kana vaenda kumashoko avo vane vachitosumudzira mudhara, kana vachikomboza masong vakusumudzira mudhara. That is the purpose yekuramba vakazvisimbisa pachigaro. Vanhu vanoneta. Vanhu vanosvikawo pakuneta. Saka ndaingoti kana vanhu vaneta chaizvo vanenge vafunga kuritaya, retiring package, kuvandira pamisha yavo ivo vari kudya varipo ivava.
kana varwadziwa chaizvo chaizvo vachazoona kuti aiwa hazvishandi. Tarisai Rwanda iyi yachigarisika manje, yakatomborwadziwawo, but zvakabatsira kuti ichisvika kuona kuti aiwa tazonyatsoisa a correct leader. Chitarisai muone development iri kuitwa. Rwanda now ingatove big shot muAfrica muno, because leadership iripo is in for a proper development. I know of quite a big number of my friends that were foreigners into many countries that are back home, and ndiri kutaura navo every time nditaura kuti no, now we're gonna be big as America now, because a leader is in for development and for the betterment of his country. Nyika yake ari kuida ende ari kuda vanhu vake. Ko isu chedu chiri kubuda chii chekuti munoti 2030 chaiko toshama muromo kuti 2030 ngaange aripo. Vanhu ivavo vari kuti 2030 ivavavo ndo vanofanira kuziva kuti haisingori pfuti chete inogona kuita kuti vacheme, haisingori pfuti chete. Vanosara vachizosumudza musoro zvazvitunha zvega zvega, then vochiziva kuti aya nyika yedu yakuda kugadziriswa manje, ende yakugadziriswa nepenzura chaiyo, kwete zvavavo zvokutaura zvehondo izvo. Vanofunga kuti ivo chete nekuti ndo vane pfuti. Aiwa, vanotifira. Kana vatifira vozonyatsoziva kuti aiwa munhu asina kuzvarwa ndiani. Hakuna munhu wesimbi apa. Iye Mnangagwa chaiye haasi wesimbi. Vakamupoteredza vacho hapana kana wesimbi paya. Zvaiya kuti Goriati akarohwa nedombo paaifungidzira kuti zipfumo rake ndo richapaza munhu. Akabata zipfumo iroro renhingi akarohwa nedombo. Taneta, tinosvikawo pakuneta ingawa. Taneta nekuswera tichisoronzwa makarusha achinjoya zvawo ari pachigaro achitaura zvaanoda. Iri zibungumuridzo iri harina kana time yekuti munogara pasi muchirizina naro, haritomboda kuriziniwa naro.